Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Changamire mudzimudzoka, oyire mudzimudzoka. Changamire mudzimudzoka, oyire mudzimudzoka. Changamire mudzimudzoka iwo, oye mudzimudzoka. Kwaziwai kaniwe kwaziwai aiwaka mudzimudzoka kwaziwai kaniwe changamire oye mudzimudzoka vana vangu vanochema kani vachema mudzimudzoka vana vangu vanodana kani vadaidza mudzimudzoka chiera nhai machembere aiwaka mudzimudzoka hera ivo nhai changamire oye mudzimudzoka kwaziwai kaniwe kwaziwai kwaziwai kamudzimudzoka kwaziwai kaniwe kwaziwai aiwaka mudzimudzoka kwaziwai kaniwe kwaziwai oyere mudzimudzoka kwaziwai kaniwe vasharukwa aiwaka mudzimudzoka vana vangu vanochema vachema mudzimudzoka vana vangu vanochemeiko aiwaka mudzimudzoka ivo chiera vari mumasango oyere mudzimudzoka ivo hera ivo mumasango umo aiwaka mudzimudzoka ivo kwaziwai kaniwe kwaziwai oye mudzimudzoka ivo kwaziwai kaniwe chatekoro aiwaka mudzimudzoka dzemogoro ndoti kwaziwai aiwa mudzimudzoka ivo kwaziwai kaniwe kwaziwai owere mudzimudzoka changamire mudzimudzoka oye mudzimudzoka changamire mudzimudzoka ivo aiwaka mudzimudzoka kwaziwai kaniwe vene vemusha oye mudzimudzoka kwaziwai kaniwe vasharukwa aiwaka mudzimudzoka vana vangu vanodana vadaidza mudzimudzoka ivo vana vangu vanodana kani aiwaka mudzimudzoka ivo hera ivo mumapako umo aiwaka mudzimudzoka ivo hera ivo mumakomo umo owere mudzimudzoka kwaziwai kaniwe kwaziwai aiwa mudzimudzoka kwaziwai changamire. Makadi yambuya Tinosimba makadingo mukoma Robert. Tiripo isu arise matari. Inereka hwendo hwomujecha. Tinotenda vari kuuya here vazukuru. Tinotenda vari kuuya vachibatsirika. Anditi senguva ino yeChristmas munoenda here kuzororo kuita kuti vazukuru vanenge vachikutsvagai tobva tati muri kuvatsvaga zvenyu foni iri kunetsa nekuti vakaenda kumusha kumasvingo? Kumasvingo hondo huna ndindi.
ndakanzwa kuti kune zhara saka ndombogarira kuno. Aiwa munofana kuti vaigira kazvekudya. Aiwa tinozozviona murodhi muri kutyisa umu. Saka pamwe pacho hatigoni kumanya nemacompetition todawo kufamba zvinenge zvakanaka. Handiti. Iyo chii chinombonyanyoitika panguva dzemaholidays dzakaita sana Christmas nana New Year kuti rufu dzinowanda? Kufamba kwevanhu here, kufamba kwevanhu kusina tsarukano here, kana kuti imhepo dzinosumukawo zvakare panguva iyoyi? Handinganyanye kupa mhepo mhosva, asi tinosvora vanhu nokuti tinofarisa. Okay. Kana munhu ukatsveta mufaro wakapfurikidza mumwoyo mako, zvinhu zvese zvaunoita hauchakwanisi kuzvidzoredzera. Koitawo pamwe pokuti munhu kana achinwa anogona kunwa zvekutofarisa ita sokuti pesa apa anga asingambowani zvekunwa zvaazotanga kushandisa musi iyoyo. Koitawo pamwe pokuti speed chaiyo inenge yakanyanya, munhu akaona mota iri kumberi kwake anoti haindipfuuri, nda kutomhanya ndimusiye. Koitawo pamwe pokuti munhu asi kukwanisa kutevedzera mitemo iri kudiwa mumugwagwa, kunyanya pamakevhi akaoma, vanhu vazhinji ndo panomhanya kuovateka, pari kunzi reduce speed, iye ndo pari kuwedzera. Saka pamwe pacho togona kuti mhepo, asi isusu tisu tiri kukonzeresa matambudziko akafanana neiwayo. Handitika. Hongo. Aya, riri munzeve. Pazara nhasi tinoda kuti tikurukure nenyaya yemudzimu. Nekuti dzimwe dzenguva unogona kuzosangana nemunhu uchinzwa kuti aimbopoterwa asi mudzimu hapasisina. Zvii zvinomboitika ipapo? Nekuti zvimwe zvese unenge wakaitwa, mudzimu ugogamuchirwa, mudzimu ugoitirwa zvese zvaunoda, dzimwe dzenguva ugotanga kutopanga matare, asi unogona kutozodzoya dzinza uchiti zvipiko pana Robert, wakatama mudzimu apo. Ya, zvini izvozvo ndinoti mudzimu ndingaitire senichiti ndimofananidza nebasa rawawana. Ukasachengetedza basa rako rinokurumidza kupera. Ukabata basa rako zvakanaka unoporomotwa. Ndo zvakafanana nemudzimu. Mudzimu uchiuya unouya nechakanaka chaunoda kugadza pauri pamwe chete nedzinza. Saka kune chinonzi mutemo. Hakuna mudzimu unouya usina mutemo. Unokuudza zvinodikanwa, unokuudza zvisingadikanwa. Uye kana mudzimu wagara pamunhu, munhu unofanirwa kugutsikana nechauya pauri. Usashanda nokukombeya nemidzimu yevamwe. Kuti uyu wanhingi apiwa mota kana kuti aita sei, zvinosiyana semasiyanirane atakaita mukurarama, kuti vamwe vapfumi, vamwe varombo, vamwe vanowana zviri nani, vamwe vanotoshaya zvachose. Saka zvakuenderana nemhepo yagara pauri kuti yauya nei. Uye kuuya kunoita mudzimu wakafanana nemunhu ari pamatest. Unonjera kuona kuti iwewe tikakuitira izvi unogutsikana here, unonyunyuta here, unosvora here, unotenda here. Sazvakuenderana nechauya pauri, asi kashoma mudzimu unouya nokutosvika uchisima rugare. Chinotanga vazhinji vagahwi vanotaura kuti kwandakabva kure, handifungi kuti pandava apa ndichacheuka kwandakabva. Nekuda kwezvikonzero kuti chakatanga idambudziko, asi iri nhau yekunzvera kuti iwewo mwoyo wako unotsungirira kusvika papi. Ukasangana nedambudziko unozotiramba here, kana kuti ucharamba uchichemera kwatiri? Tikakupa upfumi uchatiramba here uchiti chawaishingira wachiwana, kana ucharamba uchitevedzera zvatinoda? Ipapo panoita sokuti hapana basa, asi inhau yakakosha zvakanyanyisa. Nokuti pamwe pacho mwe midzimu inoda kutanga yafadza mwere yayo. Manokudza kuti ndangonzi enda kumazowe kune goridhe riko ndangosvika ndikariwana, midzimu yangu yakanyanya. Haachazive kuti chamupa. Hongu vamwe vanopembera nemadzisawira hazvina kuipa, asi kune kupembera kunodiwa neverudzi rwako uchipembedza dzimu rako.
Okay. kumadzisahwira tinozozviona ndatanga kunotenda vandipa zvino vazhinji zvinonzi zvesango zvinovhirwa musango sango iri kuti uripiwe vekwako vatendera chakanaka kuti chive mumusha mavo saka vakaona kuti uri benzi pfuma yacho toti vakupa hausi kuziva pokuishandisira vanogona kumbokusiya koita pambokuti vakuudza zvinoitika kuti iwe une pfuma yakatowanda woudzwa kuti usaishandisa ichengete ndichakuudza kuti unoishandisei ipapo panobuda ruchiva rwokuti pfuma nditombo rinayo inhau yokuda kungoonekwa kuti unoteerera sei kana tikakupa mitemo yakaoma mumwe unoudza kuti gara mudare kana mwedzi wese akuti mudare ndichitadza kuenda kunofara nevamwe kumabhawa uko zvinhu zvinoita sezvisina basa asi zvakakosha kuende pambokuti waudzwa kuti iwewe handide kuti ugare uchichema kana kuti ugare uchichemedza vamwe panoranganwa chakaipa ndoda kuti usuduruke handidi zvangu kuti panorumbidzwa vamwe unenge uchingondisvora chiti vekwangu hapana zvavanoita mitemo yakawanda inouya asi ukaitadza vanokupa kukuti izvi zvauri kuita hatizvifariri dai wadai asi ukaomesawo musoro pane nguva yekuti vanopeta maoko kuti chiita uchenjeri kuita pamwe pokuti pamwe wakagara mudare uri kupandirana nawo nemadzisahwira iwe watungamidza nyama yako kumberi mudzimu hausati wasvika ikoko ndinoti washora kana kuti wazvidza kusvika pekupedzisira kazhinji tinozowana mhinduro yekunyadziswa nokuti kuita kwenyama kwakakura maitire ako anosemesa pamwe pacho koita pamwe pokuti uri kubatsira mudzimu wacho wapanda nawo waenda iwewe nekuda kwako wangonyeberawo kuti sekuru vari pano pawati inini pamwe mudzimai womunhu wauri kupandira dara nemurume wake wamuchiva ubva utoparadza imba yavo kuti aite wako kuti aiwa ndakagara ndamupiwa wakumuitira zvokuti apesana nemusha wake ndezvimwe zvatinoita panyama asi tisingazivi kuti vari kumhepo havasi kufarira zvinhu zvakaita seizvozvo saka iwe wakuchicherechedza kuti mudzimu wangu wakauya kuzoumbiridzira wakauya kuzosunungura nyama yagara inokundikana asi inotoda iwe uti uirambidze zvainoda nokuti zviri munyika zvakawanda zvinoyevedza zvakanakisa kudarika zvawakamboona asi unongoziva kuti zvinonzi maruva enyika haaperi mvura ichitonaya kudai munotarisa mumasango mune makalasi ose akanaka anopenya asingapenyi asi zvavo kwauri kuti uda kucherechedzei saka vazhinji tinovarehwa nechinhu chiri kuuya kwenguva diki diki tisingatarisi chinotipa nzira negwara renhaka isingaperi nokuti ukaita chakanaka nhasi ndiri mugahwise izvi pandinofa kana mudzimukadzi uri kuzobudira kune chimwe chizukuru chinotevera vemusha vanopembera kuti tawana mununuri adzoka mumusha pane kuti vakanzwa kuti kune mhepo iri kuyatanga kupopota kuti ndochii chadzoka mumusha makangano gore riye kuti akambotemwa nedema rumba memunhu makangano here paya kuti ukaita chinonyadzisa nyangwe chakanaka changa chichiuya chinotadza kuonekwa kana kuremekedzwa saka ndeimwe nzira yatinoona inoda kucherechedzwa zvakanyanyisa tisatungamidza zvinoda nyama titungamidze chakauya kuzogara patiri nokuti mudzimu uchiuya kuzogara pamunhu haisi nhau yemari vazhinji vane mari asi havana upenyu saka pamwe pacho mauya kuzochengetedzwa kune pamwe pokuti vanhu vanotara kuti gore rega rega tinogona kuviga vanhu vaviri kana vatatu tinotoziva kuti tinoungana asi panouya mudzimu hapachagari pachifiwa tinozviziva kuti munhu wese anofa asi kwava kufawo kunokunzwisisika toti wauya nokutigonera
Koite pombo kuti mumusha mukauya mudzimu nyango vana ngatinzi havashandi vari kuhwara zvinopera. Unoramba uchiumbiridziwa. Koita pamwe pokuti mudzimu wakauya zvekurevesa ukagara pamunhu. Asi munhu akatadza kubata zvakanaka zvaidikanwa nemudzimu. Zvinhu izvozvo zvinogona kuita matambudziko mumusha mako. Koita mumwe wokuti ane mudzimu. Kune midzimu inopinda mumapako, inopinda mumaninga, inodzira pasi panga mumvura inopinda wodzika pasi. Zvaienderana nemhepo yauya kuzogara. Kana iwe usina mhepo iyoyo, kana mudzimu iwoyo, ukada kuzvitevedzera unonyadziswa. Kunyanya vakawanda vakavhariwa mumaninga. Vakawanda kuti vapinda mugoma rina ninga rina bako, munhu anongonyangarika. Vakawanda kuti mumwe anonzi munhu ateremuka kubva padenga achienda pasi achisvika achifa. Vakawanda kuti vakapinda mumadziva vanhu vakaparara kutongodzoka usisina munhu. Ini ndinoti watobereka ngozi mumashure mako. Nokuti pese patinodeketera kana patinosumira, patinokumbirira, tinokumbira kuti tinoda kuti musatinyadzisa, tisadeura ropa. Asi usati wazadzikisa nhau iyi, mudzimu wega wega unoya kuzokuudza basa raunoita pauri. Saka iwo chirega kuita zvawaona zvichiitwa nevamwe. Kune vanhu vari kushanda nayo yokukopa, asi kumberi kwazvo inongokunyadzisa nokuti hausi kuziva kuti zvinoitwa sei. Zvakangofanira kuti munhu aziva kuti chifumura chinorapa chinodai. Anoziva nhau yechifumura anoziva ndichipinda musango handingotemi chifumura ichocho, hungu ndaziva kuti chinorapa. Ndine zvandinofanirwa kutanga ndaita kuvene vedunhu. Iwe hausi kugona kana kudetembera kudunhu racho pamwe chete nevedzinza rako. Ndechipi chakanaka chaungazobata nemaoko ako chaungazokwanisawo kutambidza mumwe chigona kubudisa mhinduro kwayo. Saka ipapo inhau yokuti inofanirwa kucherechedza, woinzwisisa, wobvunza dare kwarinenge rabva, unowana mhinduro. Asi ukaona uchibvunza mudzimu usingakupinduri, ziva kuti pauri kubata hapasi pako. Koita midzimu yakauya ichichengeta mhuri, hainei nemadzisawira. Ndipo pamwe paita sokuti panyanya makakatanwa, kana kuti tine zvidokwa dokwa zvokuti dai yabatsira madzisawira. Zvinonzi kubaya kutange hama. Chakanaka chinotanga kugara mumusha mako ndozonhanira vatohwa. Kune vamwe vari kunhanira kuvatohwa mumusha mako usati wagadzirisa. Kana naivo vadzimu vacho pavanouya vanokanuka kuti zvabvepi, nokuti hazviite mukoma Robert mungopinda mumba mangu muchitogudubudza musingazivi kuti chakati chinogara pakati. Hazviite kuti ushandise mudzimu wako kunoumba chakanaka ipo pauri kugara pasati panatswavo. Ipapo unonyadziswa nokuti mhepo inoenda, wosara wakushandisa nyama yako. Inhau yeshaisani yokuona kuti zvauri kuita hazvina maturo kana kuti wapakatira zvisi zvako. Saka yava nhau yokugara pasi kuti tikwanise kuwadzana nezvinodiwa nevadzimu vedu. Ndizokwanisawo kupakurira vamwe. Ndinoona iyi nhau ichifamba zvakanaka isina kana matambudziko, nokuti inini ndinonzwisa kuti mudzimu haumborina zvinhu zvinonyanyonetsa. Ndikudaro zveshuwa. Chinoita kuti zvisanetsa inhau yokuteerera. Uye kumirira nguva kwakakosha pane kuti iwewe uti ndiri kumberi kwenguva, iva kumashure kwenguva. Ndikada kufosa chivanhu chine nhano dzakawanda dzokutevedzera.
ukamhanya haukwanisi kuzvibatanidza zvinodiwa nemudzimu wako nezvinodiwa newe nezvaunoda kuita. Pane nhano dzakawanda dzaunotevedzera ugoenda nekwausingazivi uchirasika uchibvunza. Iwo pamwe nhano iyo unotomboziva kuti zvinoitwa sei. Haisina uye kutanga kupinda mumasango nemadzisawira. Unofanirwa kutombotanga waenda wega. Wononzwisisa zviriko ndozokukokai. Kuti kune kwandakaenda kwakajeka andei. Zvino kune mwe kuti ari kutosvika ipapo achita nhau dzake. Kwauri kuenda unotombobvira wazvizivisa. Pane nhau yatinotora seisina basa yevaridzi venzvimbo. Ini ndogona kuwadzana nemhepo igere paropa rangu. Ndikasawadzana nevaridzi venzvimbo yandasvika ndinonyadziswa. Ndinofanirwa kutambirwa. Ndovasvitsa chichemo chaita kuti ndivepo. Ndotenderwa ndoita zvinodikanwa. Muchiona kwakanzi kune masabhuku, kune machairman zvakusiyana nokuti nzvimbo iyi ine masabhuku ina. Kune madzimambo, kune svikiro redunhu, kune mhondoro yedunhu. Zvakakosha kunowadzana navo kuitira kuti musazoitika mashura mudunhu ravo. Ivo vanoziva makumbirire avanoita nemazivisire avanoita kuti kuna ananhingi vauyavo kuzogoka chakanaka. Nonga kubvira kare muchiona vanhu avakamira vakakosha. Asi iri yambiro zvekare yaunopiwa nemudzimu wako kuti mwanangu usaenda munzvimbo dzevaridzi usina kuvazivisa. Uye kana woenda inda nechidiki chawakabata unovapa kuombera kwavo kugashirwa naivo vari pasi vanopembera. Ndosaka muchiona tikapinda munzvimbo tikunonzwa kuti dunhu rino nderevaira shumba. Kune mhere yevaira shumba inogona kudetemba dzinza rawo. Munotonzwa kana mukapinda munzvimbo dzakadaro vachidana. Tauya kwamuri sekuru ningi tinana ningi madzisawira auya nedare rakati. Kana pane rukuneba vauya nokuchema kuti vane mutoro wakati asi vauya kuzochemera kwamuri. Kuti imi nevedzinza rekwavo mubatane muite chihwirangwe pabude chipenyu. Zvino vazhinji ndinovimba kuti kuma sabhuku kana kumadzimambo avambodi pfuma yakawanda. Asi inokuhwadza kuti uvape $50. Iwe hazvinei kuti wachaja mari ndiwo charishanda. Asi nayo ngoti tisvikewo pano. Pazana rawinaro ingobvisa upadiki kuti ndopandiri. Uye motarisa kuti haisina uye pfuma chete chero usina. Nondauya nechambwa chandina chandinacho chandakwanisa simba rokusvika pano vanokutambira. Nemufaro kana usina chekudya vanokubikira. Kune nhau dzatinonzvenga ndipo patotanga kuratidza kuti hatikwanisi kuwadzana nemhepo dzigere patiri. Tiri kuita zvatinoda. Wanzvenga wasvika munhu pamwe arumwa nenyoka kana gudo chairo. Kana kuti matorerwa munhu makuda kutsvaga vaya vamati havana basa. Watanga kushoresa dzinza rekwako. Wobva washoresa mudzimu ugere pauri. Wobva wanyadzisa wapamhaka mumusha mako. Saka chitarisa kuti mubayiro wacho unozouya unohwadza kudarika kuteerera. Zvinonzi zviri nani unonoke asi uchiita zvinhu zvako nomazvo nekurevesa. Ndipo panototanga kuratidzika gwara rako. Nokuti imimi mukanzi ngatishanye kwakati zvinonakidza here kuti munhu akudze kuti tiri kutiza. Iwe uchitori kuenda kunotora chakanaka. Paunotiza uchidonhedzera. Kana watoona kuti ndo zviripo itogara wapeta maoko kuti kwatiri kuenda kuratidza kuti hakuna nzira. Zvine gwara zvinofamba nemuronga wazvo. Uchibuda kune vamwe vasingatombozivi vachibuda ndosuma midzimu yavo kuti takufamba. Watotanga kutoresva.
nokuti hausi kufamba uri wega. Kunyange uri mumuchovha unonzwa dare, dai wadai. Famba zvishoma, uchingoona pamberi paita tsaona. Pane zvatoitika asi wangu saka ina yokuziva kuti pane wandiri kufamba naye wandinotaura naye. Saka ukasamuudza anongoti aripo. Wadzoka aiwa tadzoka tinotenda. Chinhu chinonzi kutenda chakakosha kudarika pfuma yatinobata namaoko nokuti inongodarika. Ukava munhu anotenda unodzorerwa zvakawanda. Ukava munhu ane umbimbi ndoga unonyadziswa. Saka ndezvimwe zvatinoona sokuti muchivanhu hazvina basa. Koita pambo kuti kune midzimu hainei nebute, hainei nedoro, ndozvavari. Usazozvimanikidza kunwa doro kuti unzi une maramba doro. Unotadza kuzopanda dare wadhakwa vanhu vakupinda bhizi rokukutakura chinokutoita uko. Vanokunyadzisa nokuti iwe uri kuda zvinoda nyama. Asi zvinoda chauri kushanda nacho asi ukwanisa kuzviita. Kwete mwakudzibute unogona kuona zvine basa rekundinzi inini ndikuenda kushamwari dzangu ndinzi ndaenda nebute hazviite. Ndiwo mutemo wavo. Haugoni kumuchinjisa. Zvavati vanoda chiita nokuti pavakati gogogoi wakati svikai. Wanzi uchomboti mudzimu wangu. Ipapo watoradza kuti unavo. Naivo vanewe. Saka zvinofanirwa kuwadzana zvirege kuva nemakakatano. Saka mudzimu paunouya wagamuchirwa mumusha, waitirwa zvaunoda, ngatiti watengerwa machira, wabikirwa doro. Unozosvika here pakuti chigarai apo ini ndoda kupa zvatingana kuti zviga kuhomwe yangu mozeudza ndichinge ndaenda kuti haufaniri kunge uchiita zvakadai nezvakadai nezvakadai, kana kuti une matauriro aunoita kwandiri inini kuti hona ini ndauya pauri chirega kuita 1 2 3 ABC. Chekutanga kuti munhu uzoziva kuti une mudzimu haisina uyo kusvika mudzimu uchitaura. Chinotanga ihope. Unozozivisa vazhinji kuti ndakunetseka. Hope idzodzo dzinenge dzagara makore dzichikudza zvinoitika papacho uchitovaudza vachizviona. Vagotosvika pakuzvizivisa kuti ndini ningi ndakazogara pauri ndoda kuita zvakati. Vatokudza kuhope dzaunozati haukanganwi. Nokuti kune uchenjeri hunoitwa navapenyu vanogona kutanga kutokudza kuti variko vakawanda vakanzi mudzimu uri pauri wakudza kuti chero ukashava ingava pfuma kachese chaunobata unofanira kuti pabana kana chimwe chaufanira kusara nacho. Uchenjeri hwevenyama. Saka ivo vanogara vane secret yavo yavanogara vakuudza iwewe. Yaunotoziva kuti vakakunyebera woti hope dzandakarota dziya dzakati zvakati. Kana mada chivadaidzai vamwe vese makateerera muone kuti zvinopotsa here. Saka ini ndinoti kuuya kwomudzimu uchitaura idzokorodzo kana kuti dzokororo. Iwewe unenge uri kumberi kweava vauri kuzogadzika pasi. Unochitoziva zvakanzi mudzimu kana tomboti zvokunzi nhasi tine dare remusha. Unotoroteswa kuti tichafamba zvakanaka. Ninge achaomisa musoro, achakubvunza zvakati, upindure zvakati. Zvekuti ukanyora pasi unogona kuzoti enda motora bhuku rakati. Muverenge zvandanyora nedare rapando kuti zvinomusiyana. Ivo vane uchenjeri hwavanogara vachenjedza homwe. Izvi zvinozoitwa ndosamizona munhu akaudza kuti mudzimu yakatoni ndangizviziva. Anozviziva nenhau yedare rehope. Hope dzinoreva toti dare rakakurisa kudarika riri kutaurwa. Nokuti mukabvunza vanhu vakawanda patiri kurarama kuti tisvike nhasi takakurota tisati taziva chinonzi chivanhu chii. Wakutoziva kuti ndasvika paya pandaiudzwa asi ndakadzika ndasvika apa ndinofanirwa kuitei. Saka zvizhinji unenge watogara wakurirwa nzira yako uchiziva kuti iri kufamba sei. Eve musha kunenge wakuvazisa nokuti paunorota unenge uri wega.
saka unenge vanenge vakuudzwa mamirire azvo. Koita mimwe mudzimu yokuti ikagara pamunhu haana kana shoko rimwe ranosara chirangarika. Koita mimwe mudzimu yokuti kana ukasutsa pamunhu anonzwa mazwi achitaura achitotaura nawo anosara aine zvaanoziva. Vazhinji vanopikisana nazvo nokuti inge vasina mhepo dzakadaro. Iriyo midzimu yokuti ichitotaura newe pambacho vanhu vangona kutozonzwa aiwa vasiyei vari kutaura newe vari pavari. Atosaka toita sei munzwa uchiti zvanzi itai zvakati zvanzi zvarandatoturikira. Koitawo mumwe kuti haatozivi. Kune vakawanda vanoti hakuna zvakadaro. Ini ndinoti misha haife yakafanana. Mutemo womusha mako hausiwo mutemo womusha mangu. Saka hazvigoni kurambira chisiri pauri. Vazhinji hakuna mudzimu wakadaro tinorambirana nazvo. Ini ndinotsigira nazvo nokuti chakaiya pandindo zvachinoda. Hachina kuuya chichida kuti iwe mutemo wako uri kuramba ndouchauya kugara pandiri. Zvinhu izvozvozvo zvine makakatano akanyanya. Eudza hakuna mudzimu chinyakare chataita makare kare nazvino chiriko, asi kune harahwa nechembere vapenyu vanofamba nhasi nemasvikiro nemhondoro vakanogara pasi vakakumbirira kuti dzasara imwere. Tiri kukumbiravo kuti muvarerusire. Saka pamwe pacho zvinonetsa kushanda nemunhu ane gakava asingazivi nhoroondo yakabvepi. Variko vanhu vakagara mwedzi nemwedzi vari mumasango kuri kuchemera kuti midzimu isvike payasvika nhasi. Saka pane mamwe makakatana anodzosera vamwe kumashure nokuti munhu achitanga kufamba anotoda kubatwa ruoko asi anoda kubatwa zvakanaka. Ukaresha kumubata unominyura ruoko ihwohwo. Semune munhu ari kudzidzira chivanhu akasvika pamunhu anomuvhundusira anochivenga agochisiya agoti zvindatadza hangu vanoda ngavatora. Kune nhau dzakarerusiwa, kune nhau dzakatodeketwa nevedzinza renyu. Kune vamwe nhasi vasina musha une mudzimu asi vachimuda, asi vanogara vachikumbira kuti kwamuri nyika dzimu ikoko tinokumbira kuti mutitarise, asi kana makuuya ndinoda kuti murerusire musha. Makare kare zvanzi mwanasikana akagarwa nemudzimu anga asingarohwi. Zvanzi mudzimu waenda kuvatohwa kunofumisa mukuwasha. Kune vanopikisa zvekare kuti hakuna dzimu rasekuru rinogara pamwanasikana. Ini ndinotoshamisika nemashure iwayo uchimataura nokuti variko vokuti kana vasvika hamubvunzi vanogona kubata basa kudarika iwe uri kuzviti uri hombarume. Pane kureruswa kwakaitwa uye hazviite kusarudza kuti ningi ngadai. Saka vazhinji vanorasika ndanzwa ndina sekuru ndinozvigona zvakanzi hakuna mudzimu wasekuru ngara pamwanasikana. Kune kwatinoti kwakatangira dzinde remusha. Koita pamwe pakuti vanhu ngavanzwisise kuti munhukadzi munhu akashinga. Ndosaka muchiona kuti mhepo zhinji dzanyanya kugara vanhukadzi anoshinga. Kana iri nhau yematandaro kuti akashinga, vanhu vemushamwana tichamode tamusiya musha medu hatichadi adzosa madhimoni agoti ndisiye zvenyu asi mangwana munonditevera. Iwewe munhurume chaita kuti pamwe pacho mhepo ite sokuti iri kudududza kana itadze kuya kuzogara, watogara waradza une mwoyo mukukutu uri kutongera kuti zvakati hazviitike. Ko mhepo inotonga ikazoya pauri uchatii? Nokuti hakuna munhu asingatadzihwi, hakuna munhu asingatadzi. Ini ndikava nemwoyo mukukutu, mudzimu unogara pandiri haudo ndishushikane. Ko ndikazotsamwirawo mwana chii chinoitika? Anorangwa. Saka kune nhau dzimwe dzokuti iwewe pati zvako munhu unofanirwa kugutsikana nechawawana chiripo, chikuru chichingobatwa nenzira yakanaka yakafanira. Mudzimu uchiuya unoya nezvipo zvakasiyana siyana. Kune kana ndisingakanganisi unogona kungoshopera asi usingape mushonga. Kune unoshopera nekupa mushonga. Kune zvakare unogona kungokurotsa uchipa basa zvakasiyana siyana.
Ngatiti inini ndauya mhepo yauya pandiri yandipa chipo chekushopera asi isina kundipa chipo chekupa makwenzi. Zvinoita here kuti inini ndizotsvaga Sawira agozondidzidzisa makwenzi kuti ndigoti dare kana ndichinge ndaritanga ndobva ndaripedzisa? Watsvaga Sawira? Watotsvaga? Hapana gwara rakadaro. Kune vamwe vanhu vandinotenda kunyange ndichitaura kudai, vanokudza ndakurondera nzira, asi enda kuna Ningi ndiye anoziva zvakati zvinorapwa zvakati. Kana kuti ndoenda newe nchimaudza kuti apa pakamira pakadai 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 pakadai, iyoyo nhau yekusagutsikana matopesana nechigere pauri. Zvinotoshamisa kuti mumba menyu musingamwiwe doro. Ona mwana kuti ndaritsvaga ndoda kubvisa stress, imi makapa mutemo kuti munhu amuputwe bute. Mungaritambira here kana kuti mungamutendedzei? Ndo zvakafanana nemudzimu. Havatendedzi ende futi havatenderi izvozvo. Pane pamwe pokuti unogona kungouya uchingokupa nhau yokurondera nhau matari chete. Voona uchitevedzera vakawanda vakafa vairapa. Zvinonzi kwandanga ndiri kwakanaka. Ndakuti iwe Ningi enda unogara pana Ningi akanaka unoita urape. Nokuti zviri kumunetsa. Kuti vari kuuya varwere ndo vakawanda. Asi vari kushaya anorapa. Kune mhepo imwe inotouya asi haitangi nokuuya. Inototanga nokumboona kuti uri kutevedzerera zvinodiwa nouyu. Ndosaka muchiona kuti munhu 1 anogona kugarwa nemidzimu kana mishanu. Zvaenderana nechakanaka chauri kutevedzera. Sezvatinongoita isusu vapenyu tikaona panhu patinobatwa zvakanaka hatibvi. Tinodaidzana ndomamirire azvinongoita. Asi zvakaipa chii kuti izvi ndoti mano ako enyama. Angu enyama. Zvakaipa nokuti kana chiti urapi pane akahudengezera anouya naho. Inini ndakurapa nedzinza risiri rangu. Hazviwadzani. Kana vedzinza rangu vanoramba kuti izvi mumusha medu hamuna wazviwana kupiwa panduka. Ndipo pamunozoona kuti munhu anozotsvaga munhu akunzi kuti tikupe urapi, toda kuti uende kumakuva, toda unovata pamakuva, tinoda kuti uvate usina kusimira. Tarisei miko yacho. Toda kuti uende panhamo, usvike iwewe panhamo ipapo, utenderere pakofini vana kunyebera kuti kudhakwa kuita sei iri miko. Utakure mweya womunhu iyeye. Tarisei uone kurema kwazvakuita nekuda kukusagutsikana. Munhu akasagutsikana anoita zvese. Kuuraya nokushaya mwoyo kubereka. Ndo panototangira upenzi papapa. Umwe upenzi hunotangira pagodo. Ningi akati wachakanaka ngatipembere kuti sokuti chauya kwandiri. Asi ndikatoradza godo rangu rikukura, medzisiro dzegodo ini ndinoti uroyi. Tinoti mviro dzemhanza ishosha. Kana mviro dzehuroyi igodo. Rikangotanga hazviiti haufi usina kudeura ropa hazvigoni. Hazviiti. Pane chinotozoitika chikuru chokuratidza kuti uri muparadzi. Hausi mununuri. Ndio mamirira zvinoita. Handipa kutenga machire mudzimaba. Vamwe ndinovimba imakatombossangana nazvo kuti vanogona kutoya kudare aitoni machira ake. Achiti zvidanike achiti kana kuti ndakarotswa ndakatenga machira kana kuti ndakaenda kune mumwe Sawira akanditi tenga jira rakati nerakati nerakati. Kana mhepo ichinge yakuuya nezvainozoda kushandisa panofambiswa sei? Anotaura ndiSawira, inotaura imhepo iri kuya pamunhu here kana kuti ndoti Sawira ambofa akaziva seziya ndopfeka. Mudzimu unotaura wega zvaunoda. Sawira chake kuronda dare nokumuudza kuti zvikadai zvinogadziriswa seizvi.
machira vamwe vakatengeswa machira nemadzisawira sawira akatonotambira chakanaka uko iwe ukasara ukagezerwa nguo dzenhamo Okay. kuti zvaiva nani pandakanga ndisina kupotera tanizvo ndakurarama mundu pakutoudza kuti iwe wakaremedzwa wakatakudzwa kune nhau inondishamisa yokuti sawira anoti uya nemafuko ako ndibogara nawo mudare ndozokupa mamwe ari kunoradzikwa makuva unovharirwa chakanaka womutsirwa chakaipa fuko rako rakakosha moyo wako unogara wakavandudzwa pauri ndo pane hanzu dzako ini ndinoti handitotenderi tisawira angobata mafuko angu Okay. kunze kwokuti mhepo yatendera kuti akachena zvimwe chida yauya yapotera yakuda nofukidzira vatonzvera kwete jera imbobatai mafuko angu mbona imi uri kuziva here kuti maoko ari kubatai ane akapindana nepapi hakuna nhau yakaoma seyekuti pekutanga uri kupembedzerwa mudzimu yako nemunhu akadeura ropa haimbofi yakajeka chatambira chakasviba chinondipa matambudziko kumberi iwewe wapotera une nhauhwa dzako uchibuda ndopandati unotanga wasuma midzimu yako wadzokera unowabvunza kuti kwandabva kwakachena here kana une mudzimu unoyochitaura dzingava hope tubva nhasi upfire chikomba pasi usvipe mate usaendako usamanika hanzi ndinovatya vachazonditi kudii iwe vabereki vako cheva uvatya wotya uyu auya achikudza nhau yemudzimu nhasi pane zvimwe zvinhu zvatinozviitisa maune hakuna mushonga unobata pasina chironda haana simba rekukuparadza ranonyanya kuita nokuti hauna chawakamutadzira musashande nokuvhundusirwa vazhinji vari parumana nzombe kuti inini abuda mudare mangu ndisingadi unozviona zvii paunotanga kutaura mahwa ako utyisidzira ndotogara ndazviona kuti uri mhandu yangu nokuti mangwana pandinoramba ndichigara newe nokusingaperi mwana chaiwa unobarwa unochengeta kana akura anonozvigarira kwako ega ko iwewe uri kundirambidza mudare randauya nhasi kune nhau dzatinoitiswa dzisingaite dzatokuradza picture yezviri kumberi munhu anoramba kuteerera zano revamwe haasi right mazano anopanganwa nchikupa urangu chinipa rako kona kuti handidi kuudzirwa ndiri mukuru zvandinotoita ndinoziva hakuna zvakadaro patokanganisika watoona dambudziko repaugere unosuduruka murunyararo kuhwa kuzhinji hakusiko panyama variko vamiririri vanozokuhwira chero wabva zvinenge zvakaringana mangwana unochinja rutivi utsvaga kune vamwe vanokwanisa kufamba newe zvakafanira todzokera pamishonga yamanga muchitaura kuti ndazoti sawira ndipiwe mushonga ndipo pamakupiwa mutemo iyoyo uti tikafamba semushete ngonzo kuti uyu akabata pa uti chokwadi handizvizivi unoudzwa kuti iwewe uchibva kunogeza usiku unodzoka mumba mako nenhanda shurewo kusvapinda mumba zvamborevei uchere makomba ugozomafutsira usina kusimira zvarevei unofunga kuti pazvichamera zvinhu zvawapfutsira zvinhu zvakanaka hazviite saka ndo mafambire emimwe mitemo yamunopiwa ini ndinoti remekedza mudzimu wako zvakanyanya kudarika kuremekedza mudzimu wasawira ukarota hautombomuki uchifunga nezvazvo asi sawira akakufonera ndakurotera hauvati kana basa unotokumbira toda kunovaona ko wadi kukumbira iwe paudzwa daro kuti maita basa mandizivisa ndoita sei sakune zvinhu zvatoita kunge zvisina basa asi zvakakosha
niko kutaura kudiki kwaningaita maererano nokutevedzera midzimu igere patiri. Koita rimwe dambudziko rokuti mudzimu unouya wokuudza kuti iwewe ndicharerusa muromo, kune nhau yemanjuzu usaitambira, ine matambudziko kumberi. Vati vana manjuzu mazano ndo ari kupa mari, wavapembedza, hausi kuziva chauri kupembedza. Uyu mudzimu weyanera iro hauna kutomboita zvaunoda, watokanganisa. Maguma zvanzi kubva pandakazviita ndakatanga kuti ndiri muroyi, pamwe akanotora uroyi wacho. Avasi vose vakafa vane mabasa akanaka, haasi mapfupa ese ari mumadziva ane chakanaka. Vamwe vanhu vakatopondwa vakakandwa muzvavo. Anenge akarindirira mapfupa ake, akawana anokumbira kuti ndinokumbiravo vari mumvura muye mufambe nenyi, ndaneta ndanzwa nokufamba ndichishayiwa anotaura. Iwe unomuwana mangwana zvinokunetsa. Saka ndemamwe mafambire azvinoita tichitekaedzare pasi chigare. Pane vamwe vanoti kwandiri kufamba kungave kana kuti kumapostori zvichida kana nekumwe kuna nasawira kuti ndiri kunzi ndine chivanhu. Apabva pajekeswa here kunzi chivanhu chiri pauri ndechakati. Ndinongodzwa chikuti senge mubvunzo imwe yavanogona kuuya nayo kwandiri kuti kwandiri kufamba kwese ndinongonzi ndine chivanhu. Uri kunzi nani? Kwandiri kufamba kumadzibaba uku nekumwe. Ini ndati hakuna mviro dzinotangira padenga. Zvinototanga nekuhope dzako. Okay. Vamwe vacho havatangi nehope, anongotaura achinzoti ndiri kunzi nditaure. Okay. Waziva kuti pane chiri kukutaudza. Kune munhu anonyumwa zvokuti munototi naimi munhu asane mushonga. Okay. Angonotokudza kuti panapa hapana kumira zvakanaka, pane zviri kuda kuitika izvezvi. Sudurukai. Okay. Waona kuti uku kuita hakusi kuita kuri kwega. Mukapinda mudare muchinditi ndinonzi andinoshaya kana pekutangira. Akakudza akati kungotanga kudza zvizere. Alright. Wandibata muromo wangu haukwanisi kutaura ndinonzi nani. Pakanzi unonzi ukati kudii ukadavire hongo kana kwete. Hongo. Kana aitoramba kana wati hongo zvera turi kuziva. Hongo inorani ndiri kuziva. Aiwa vakazomubvunza akambata handizive. Asi paakaudzwa. Zvotonzi chiva zvoti pati. Munoziva here kuti kune vanhu vanoda mudzimu, vanoda chaizvo kusvikirwa. Zvichida madzibaba abva aona kuti Robert anozvida chaizvo kusvikirwa ndikandimudze chi zvaari kuda, unobva wazvibvuma wakaudzwa zvauri kuda. Ya, ndio panotangira horo ipapo. Imi mumwe nemumwe munhu achibahwa nebasa rake. Vazhinji teda kuita madhokotera asi nhasi hatisi varapi. Vazhinji taida kutofamba tiri mumhepo nendege asi hatina kusvikapo. Dzaiva shungu dzatakatadza kuzadzikisa tiri vadiki, asi dzikava shungu dzinozozadzikiswa ndikazvizadzikisa ndoti manake. Hakuna kupenga kunodarika munhu anoti mudzimu uri pananhingi wakaresva pokuenda dai wakauya pandiri. Wangozviratidza pachena kuti wakaoma, uri muparadzi. Wandishorei, waonei pandiri. Wambonyanya kucherechedza chii chowasvika pakundideredzera kusvika pakadaro. Iwewe usati wandiudza kuti hazvaifanirwa, wadi kutanga wachifunga kuti sei wakasiyiwa. Sei vakakujamba vakaona uyu. Ipapo ndo pakutoratidza gwara rako. Asi nokuda kukupenga kwauri kuita hauzvifunga uzvioni. Ende futi hazvife zvakagara pauri. Chaungagona unganoromba. Kwete kuti mudzimu unogara pamunhu akadaro, hazvigoni. Hakuna zvakadaro. Nyange ukaswera uchiridzirwa ngoma, ukaswera uchishambwa, hakuna chero akafa achipenga uye akagara pauri hazviti. Hakuna. Wachitanga kuratidza mwoyo wako mukukutu. Unoparadza kunyange vauchada kubatsira kuona kuti vane chakanaka unovavharira wovabvutira. Chii chauchazoita chakanaka chichayemuhwa. Kana chii chaunozoda kuti chikukunde chichazoya pane mumwe munhu anenge akamira pedyo newe ukati wangafamba naye, chaungazorumbidza chausingazobvutira. Uri mbavha.
saka handione zvichifamba zvakadaro. Wadi kuti mukoma wangu nditicha, handidi kuti vadzidzise mangwana ndiri kunomira kumberi kwechikoro ndidzidzisa vana. Taradza unoshunguka. Wazogona kuda kubvuta zvemumweya zvausingaoni, zvausingagona kugara pasi, zvausingazivi zviri pichi baby. Ndozvauri kuti unotora azviite. Pane word rinoshandiswa panyaya dzemudzimu. Unonzwa munhu achiti mudzimu wangu wakatsipikwa. Kutsipika mudzimu kuita sei? Ende ndiani anokwanisa kutsipika mudzimu? Handingagona kunyanya kupa tseketudza zvangu zvakanyanya, asi ndichapindura zvishoma. Nawo inenge yaitika paya, ndavharirwa nzira yakanaka indaifanira kufamba nayo. Ndobva ndasundidzirwa munzira ine matambudziko. Sapakurasana pokuti alright, ndinoti imhepo ine hondo mukati inenge yauya. Kune munhu anovata usiku hwese achirota, apiwa gwara, asi panopepuka hana chaanoziva. Paita mhepo ino yachidzimaidza inini kuti nditadze kunzwa chakanaka chiri kuya pandiri, ndiko kuvharirwa kwazvinenge zvaita. Hauchakwanisi kubatana kana kuti nguva yacho yaunenge uchipuhwa dare rechakanaka, unogona kutotanga kurotaira hondo uchihwiswa. Izvi zvakutodzokera kana kuti zvakutorwisana nehondo iyi, watosara usina chawasara wakagashira. Ndingati ndiko nzira inozoshandiswa sezita rokunzi kutsipikwa, asi ndo mafambire azvinoita. Wavharirwa chakanaka, ko wakavhurwa mhepo ichakaipa. Wazvivharira wega here nezviito zvako? Kune vamwe vanozvivharira vega nezviito. Koita vamwe vanotovharirwa vasingazivi. Kune mumwe munhu anotokuudza kuti iwe mangotanga kuti ndiri kurota zvemudzimu wangu, mumwe munhu achitokufonera kuti nezvemudzimu wangu wakauya kare kare, watova ne5 years uchitaura muzvizivi. Ndatongokuudza zvangu bani nasinei nokutombokuudzai. Munhu yangu akatiudza kuti mudzimu mumusha uri panangana. Asi kuti hazviiti havaya vana zvanopoziva ngaweiwadi. Pane zvakaipa zvinoitwa ipapo zvinovhara. Zvinofanira kuti ukasvika musiwo une kiya ukwanise kuvhura uchipinda mukati. Ndopasaka pakazomira madziso awira. Ndatova nesimba rokusvika chirova dhoiro robuda, oita zvanoda pana nombomubvunza kuti waitei. Ndo mamiriro azvinoita. Koita pamba kuti iwe uri kuudzwa, unochingogara chiti hazviiti. Vanhu vachanditi kudii? Mukore unoyo kuchine chivanhu, imi zviriko zvinhu zvakadaro. Koita mumwe munhu kuti hana pese pana mudzimu wangu ndakazorota nezuro, ndakazoratidzwa. Unotadza nei kubihwa chakanaka kana iwe uchimbogara chiri pamene? Chinotadza nei kuvhungwa? Iva nehana, kumbirira kutsitswa kwehana, kumbirira kuva munhu akadzikama. Kune vanhu vokuti takagara mudare vakawanda vanopotewa, haunzwi achiomba, asi ukanzwa kukupandira matare. Kwete mumwe munhu unoti kungonzwa chinhu chidiki nemhere nekujamba. Wazvivharira zvakawanda zvaifanira kuuya kwauri nokuda kwedzungu. Teremera, unyatsogara pasi wobvunzisisa kana riri dare uchiripiwa wobvunza ndiro here chairo, unzi hongu, ndosvitsa mawa. Tichinovhara programu yanhasi, mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru panyaya yedare ratanga tichitaura nezvaro. Inini ndinoti kwamuri madziso awira, hama neshamwari, chakauya kuzogara pauri ndicho chako. Chaunoona chinopepereswa nemhepo kune kwachiri kunodonera. Usatuka midzimu yako nokuda kwokutenda chausingazive. Kunyangwe ukanyengetera, kune chinonzi rudzi, kune chinonzi dzinza. Uye zvekare ramba chakaipa, ukumbirire kutambidzwa chakanaka. Gutsikana pese pauri. Zvikadaro hapana chinorema. Iva nesimba, uve nemoyo wokutsungirira. Paunopera simba gara pasi ukumbirire ndinoda kusimbiswa. Midzimu ichiuya ina kuuya kuzokushungurudza ibodo, yakauya
gadzirirai ramangwana rakajeka kana raramo yenyu kuti ifambe negwara nenzira. Kuteerera kwakakosha kudarika nini. Mudzimu ichiuya kune vakaituma. Aita dare remudzimu hazvina kureva kuti ashora Mwari. Ndosaka muchinzwa patinopendera tinoti kuna musika vanhu ariye Mwari akasika denga nenyika atitarisewo. Ariye anonzvera kuti vakafa vakamborarama pasi pezuva asi vakatumwa senhume senharirire kuti dziuye dzitizivise kwatinobva nekwatinoenda, nokuti vazhinji takangoyaruka tisina vakatidzidzisa mabatirwo aiitwa mumisha yatakabva. Hakuna chitsva chinotangira pauri chisinambobvira chakaitwa nevakuru vekwako. Saka kune kwazvakabva zvinonetsa kuramba, zvinonetsa kusiya kana zvichingofamba zvakanaka. Kunyange ngozi chaiyo ikauya musina kuipara ingani munonoiripa, ko mudzimu wauya nechakanaka munotadza nekumutambira. Musaora moyo. Chinonzi upenyu matambudziko. Upenyu hune zvakanaka hune zvakaipa. Pamunosvika pamakata ndinokumbira mukumbirire simba rokuti mushingirire mufambe kumberi kwacho kune matero. Uye mahwi anotahwa nevapenyu, mamwe anogodora, mamwe anosimudzira. Iwe zviri pauri muridzi kugara une rusero, kupepeta, kubvisa hundi uchisara nerukweza wakanaka. Haasi mashoko ose atinorayirwa, mamwe anotisvitsa kumberi, mamwe acho anotipedza simba tikaondomokera panzvimbo. Uye chinonzi dare kana mudzimu musazorevehwa nhema kunzi ndakapedza nezvawo. Hwendo hweupenyu hapana anoziva zviri kumugore ramangwana ratakatarisa. Kushingirira kuzati kumberi kwatiri kuenda kune zvimwe zviri kuuya zvikuru kana zvidiki pane zvatakaona. Saka musatya zvenyu. Uye paunoshayiwa simba ndinoti gara pasi ukumbirire kumudzimu yako, ugogara pasi ugonyengetera kuna iye Mwari. Chakanaka chinobahwa, musagumirwa, musabata zvinokuremerai. Matambudziko kuvana vedu, matambudziko kumhuri dzedu, matambudziko kushamwari dzedu. Usada zvinhu zvinonyanya kukuremera. Mitemo imwe isina maturo ndinoti isiye. Ukatambidzwa chausingadi une kodzero kuchisiya pawachitambidzwa. Zvikadaro aiwa tinoti chinyakare inhaka yemadzibaba edu. Uye ichava nhaka zvekare. Iwewe ukati chakanaka mangwana uchabuda usatate guru uchipembera, unokwanisa kuenda kudenga ugokwanisa kudzoka pasi. Saka ndinoti ngativavarire tese kumira mune zvakanaka. Hondo haizorori, ndiko kuti tiratidze kuti tinohwa tichikunda. Hazvigoni kuti unzi waita namba 1 usina waunokukwidzana naye. Simba rinouya pamunhu anohwiswa kuti uratidze simba rigere paropa rako. Saka musati zvaitihwei, kuhwara kuriko, kuyedzwa kuriko, kutambura kuriko, kufuma kuriko, kuzvinzwa, kusvohwa, ndizvo zvinowanikwa mumunhu anonzi mupenyu anorarama. Muchitivharira nekambo, mamwe matambudziko amuri kubatsira vazukuru vari kuona chirongwa vari kutsvaga kutobatsirwa kupi ndeapi? Matambudziko ndingataura padiki pandinenge ndichiziva, asi pamwe pacho handigoni kutaurira mhepo kana yauya iyo inozobata mabasa ayo. Asi ndinoti vane matenda kana kuti vanorwara vanokwaniswa kurapwa. Koita zvekare vanodavo kususukidziwa panhano dzevadzimu vedu tinosusukidza. Asi tiri ipapo handisi munhu wemejiki kana wamasaramusi. Ndinofamba nhereka nhereka. Hatidi kuti tizonzi takatsvaga nzira yakagurira. Unototevedza nomazvo ndiko kuti unyatsokusvika ugopawo nhoroondo yekwawakabva nekwaunoenda, nokuumbiridzirwa misha vane jambwa kuti risuduruke. Uye vanodavo kudzidziswa chinyakare, nokuti nhau yemudzimu haisi yokuuya chete. Kune mumwe anoda kungoziva kuti ndoita sei kana ndichida kutaura nevekwangu. Izvi zvinoitirwei, izvi zvakamirirei. Ndinokwanisa kuti padiki pandinoziva napo ndinogona kugoverana newe zvikanaka. Zvinonzi
haasi mabridge ese atinoyambuka napo tikasvika kwatiri kuenda. Mumwe unoyambuka rekutanga woti repiri retatu ndokwosvika kwauri kuenda. Ndozvakaita nzira yekurarama kana nzira yematare, haigumi padiki diki, hwendo usingagumi. Kuyenda mbire, kuyenda mbire, oyere, oyewo. Kuyenda mbire, kuyenda mbire, oyere, oyewo. Kuyenda mbire, kuyenda mbire, machembere oyenda. Kuyenda mbire, kuyenda mbire, changamire kaniwe. Ndakwira mugomo vanditevera, ndofamba naniko. Kuyenda mbire, kuyenda mbire, oyere. Mwana wache muranda kumwe, oyere. Kuyenda mbire, kuyenda mbire, changamire kaniwe. Ndakwira mugomo vanditevera ini, mudzimu ndiringe. Kuyenda mbire, kuyenda mbire, oyere. Mwana wache muranda kumwe, oyere. Kuyenda mbire. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.